wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru takatiza timika mune huturu takateni wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru takatiza timika mune huturu takateni wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri kuru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadishe. Aiwa tiri nani ndikazoti muri yekubi. Isusu tiri muri kwatome kumushatobva kusenda ubedzi mzarabani kusenda ubedzi. Alright, kuri seko kusenda ubedzi. Aiwa tinofara zvedu kuri nani. Mvura iri unaye. Kuchiri kunaya kozuwa. Zvino manje zvipo asati zvakutonyura here zvichitsvaga mvura. Ya ndo dambudziko rezvinoda kutongochema kuna MC. Zvakaoma. Tasangana panapa pasekuru Nyangatayani mauya kuzobatsirwa nasekuru. Mungandizivisawo kuti dambudziko rakaita kuti muzoti isusu regai tisumuke tiende kwasekuru Nyangatayani idambudziko rakamira sei? Aiwa tinotenda. Regai tipiro kune wekutanga. Regai tipiro kuna sisi wangu vari padhuze neni vatanga kukurukura. Chokwadi pamusoro chokwadi sekuru watakaona pa YouTube paine mumwe mukadzi anga akabatsirwa kunoku aitaura kuti anga ine dambudziko rekuti anga aine urwere mumwiri make anga sasapinde mumba nemurume akatsanangura zvakawanda saka tiri panguva yekumuona pekupedzesera pakarirambira so ndopatakanzwa kuti sekuru anowanika kuGlendale. Saka inini nasisi takabva tati paGlendale padhuza andati sisi chitorai namba tatodzogorodza ningirikini video yesisi vatora namba ipapo vadatopa sisi wangu foni vandati itaise torai namba dzasekuru vatora namba dzasekuru vawafona sekuru zveshuwa kwavadaira nezvakanaka. Wakati susu tine dambudziko redu sekuru saka tunoita sekuti kuone zvikanzi muri free wazikuru uyai tobatsirana zvikanzi tingauye takabata mari sekuru zvikanzi imimi uyai totaura mauya kuno zveshuwa sisi wakabva wandituma kunoku ndakasvika ndakatambirwa zvakanaka. Mota yasekuru ukauya unotoona vanhu vanouya kutambira mahara free svika pano zveshuwa ndakasvika tine dambudziko rekuti baba namai vese vanga vapera kufa. Saka kwese kwataifamba taibata zvataibata asi mukufamba unongoudzwa kuti munhu wacho ane chimiro chakati akazodai vazhinji wacho havazonyatsotsanangura asi pandakasvika pamatara yasekuru takabva tangoudzwa ipapo munhu wacho zvekuti kana kuti ndizovabvunze zvakawanda kana ndizovapikisi chandakazogona ndechekutaura kuti tiri kudzudzwa tine vamwe vari mumapurisa. Sekuru wakati zvinopera panapa zveshuwa ndakadzoka yanga iri Sunday Monday hanzvadzi yangu wanga ine nyaya dziri kumapurisa ndokutonzwa kuti nyaya yakaenda iye anga asingatozvizivi kuti ndauya pano paakaenda Monday takatonzwa kuti abuda. Chipiri tatine mwana wasisi wemukwasha anga ari kumapurisa tinzwe nyaya yefuti takatonzwa kuti yapera zveshuwa ipapo takaita ruzha tiri mumba nasisi tiri 2 ndokuti totanga kutozivisa wangu kuti tine kumwe kwatakaita kwatakafamba zveshuwa nguva yatakabva tafonera sekuru tikati sekuru tikutadza kuziva tokutendai sei nekuti patakauya ikoko ndichitaura kuti tine nyaya yekumapurisa sekuru wakandiudza avo kuti izvi ndinozvipedza pano wakatoita sefani kuti ndinozvipedza pano ndikatovatasa kuti sekuru munozvipedza sei ndakatokanuka ndikatongoramba ndirizi mwana wangu iye ari mumaoko zvikanzi ndozvipedza panapa izvi zveshuwa nyaya dzakabva dzapera ipapo. Ameno pamwe ndoisiyara kune vanga vaine nyaya dzekumapurisa. Chokwadi zvotsanangura hanzvadzi yangu kutsinira kungoripo pamwe mashoko ekutsinira ndozvaiva zviripo. Inini ndandine nhau yanga iri kumapurisa yerepi. Nhau iyi ndakatosungisa nemwana wandakabereka kubudikidza ndakarura nomumwe mukadzi kubudikidza nemhepo dzatakazobatwa mudare rasekuru Nyangatayani zvinzi ndakarepa mwana. Shuwa ndakaenda kumapurisa tichienda kumapurisa zvichingodaro zvinzi ndakarepa mwana asi nhau yakazotsanangurwa ichiongororwa nevanotonga nawo kubudikidza nekuzouya kwakaita hanzvadzi yangu kunoko. Sekuru wani zvawakagadzira panguva yacho akati wekumapurisa wese ndapatsanura mhepo yese kumapurisa
wanga wauya kuno kuburikidza nekuti pakashaya mama seshoko rawataura kuti baba wakashaya zvese naamai wanga waparara. Wauya kunoko wanga wane zvinhu zvawaida kutsvaga asi pawakauya kuno wakawana kundiudza. Ndakaenda kubasa kwavo ndakasvika ndakati ana tete because ndinongoti ana tete yanzvadzi dzangu. Nhau iripo kuti tiite nyaradzo yamama. Zvakanaka tiri kupiwa pressure nemunin'ina waamai nanasekuru but isusu semhuri tambodi tambofamba tisataita nyaradzo. Ende nyaradzo yange yatosarwa ne almost 5 days kuti iitwe. Shuwa ndakaitanga ndapopotedzana nawo hanzvadzi dzangu. Panguva iyoyoyo ndopo wakazoronga zano sezvo wanewo YouTube pabasa pawanewa 5 waonawo sekuru nyanga yachayani. Uyu akamboshandira kuGlendewo kunoko. Zvinhu zvakamurerukira bva atoti pese apa ndakagara kuGlendewo aitoshandira pamusoro bandiziva hangu ndepapi. Asi vanopaziva wese vanopaziva. Ndinotokuziva but kugara kwese kwandaita kuGlendewo ndasingatoziva kuti pana sekuru anobatsira wakadai so. Zvadaro wakabva wauya kunoko. Wauya kunoko ndasingazvizivi. Shuwa ndakaenda kukoti kwaMurewa. Ndasvika kukoti shuwa ndakapinda mukoti vandadaidzwa zita rangu. Ndandina lawyer wandandinayo ndaibhadhira zvangu lawyer wandandinayo. Ndadaidzwa paipai lawyer zuva rero ndakamutangira kusvika kukoti. Time ndakapinda mukoti handina kukwanisa kuzorequesta kuti lawyer wangu achiri murodhi. Ndakabva ndangopinda mukoti vandamira. Zvikanzi ndiwe nhingi vandadaidzwa kuti ndini Tom. Zvikanzi nhau yako mawitnesses auya here. Ndakati handikwanisi kuziva kuti mawitness auya here because ndiri musungwa. Zvikanzi nhau yako yaraswa nedare. Kana dare richizokuda rinokutsvaga asi nhau yako yaraswa nedare pari zvino. Saka enda unopiwa mari yako yebail because ndakaapply kuHigh Court. Yekuti ndiwane bail. Komulindi wangu anga asingatodi ndiwane bail. Zvandazowana bail. Asi kuti zvese zviitike izvi zvakaitika kuburidza nekuuya kwakaita hanzvadzi yangu kwasekuru Nyangatiyani. Kuburidza pakugara kwatakaita pasi tichiti hazviite kuti tiite nyaradzo yamama tisina kumbofamba. Ngatisangopushwe nanasekuru kuti ngatingoite nyaradzo. Why vari kudaro? Tinopera. Ndakazoenda taura shoko iro tinopera. Takatomboita semhuri sekusatadza kuwirirana. Asi takazokwanisa kuronga chinhu chimwe chete. Uye tichizoya kwasekuru kuno tapinda mumatare takazoudzwa kuti kusawirirana kwatiri kuita futi nemhuri pamhuri yedu kusawirirana zviri kukonzereswa nemuwengi. Kuburikidza tapinda mumatare tichiudzwa nasekuru Nyangatiyani wakapoterwa tichiudzwa kuti aiwa nhau yenyu yakamira yakadai tichipatsanurwa dare redu kusvika muzuva ranhasi. Ndo mashoko andingakwanise kupupuro zvangu. Ndoda kuti ndikudzoserei kumashure tisati tatanga kutarisa vanasekuru anani tidzoke panyaya yerepi iyi. Zvakafamba sei kuti muzosvika panguva yekuti munonzi mabata sekutaura kwamuri kuita kuti mwana wenyu chii chakatora nzvimbo uye donzvo remunhu aikuripotera nyaya yakadaro aida kuwanei panyaya iyoyi? Ipapo rege ndipapindura ndichida iso ndaive ndisingazivi kuti iye wawariro yanga iri papa semunhu akapiwa upfungwa una mwari dzangu ndichishandisa. Inhau yekuti inini ndakasiyana nemudzimai wangu wekutanga. Kuburikidza kusiyana kwandakaita naye hakusi kuda kwangu. Iye mudzimai ndiye akakundikanawo kuti achigari yake pamusha. Patime yanda ndisiri pabasa ndakumboitawo zvekurima foji. Zvadaro ndapedza kutengesa foji yangu pandauya kuHarare pandatsvaga basa. Ndawana basa ndakutanga kushandira pandarora umwe mudzimai. Saka paiwe pane shaisano. Asi shaisano iyi kuita kwakaita mwana wangu kuti andiripotere kuti ndinge ndichisungwa hakusi kuda kwake. Tapinda mumatare takazoudzwa kuti pane munhu ari kukonzeresa mhepo. Ndizvozvo. Saka akaripota aiva mwana kuti baba vandibata. Asi pane zvakanga zvaitika here? Makanga manetsana naye here kana kuti akugadzirirei mhosva ikakura kudaro? Paive pasina kana kunetsana. Zvese mari kuchikoro ndaimubhadhara zvese aitoita natete wake ndivava zvese vanogona kundipupurira panga pasina. Asi imhepo yakangosumuka ndakatadza kuziva kuti kana neni zvabva kupi. Ndosaka ndakazoramba kuti nyaradzo yamama ngaisaitwe ndichiudza hama dzangu. Asi hama pane waitipusha munin'ina wamai vachiti ngatiite nyaradzo. Ndikati ngatimbomirei kuita nyaradzo titange tafamba. Ndoshoko randakazotaura kuburikidza nematambudziko andandasangana nawo ini. Nokuti handinyore kunzi mwana wakatozvara okuti wamurepa ari manyepo uchizoti zvinhu handina kubvira ndakazviita. Patakazoya mudare rasekuru kuburikidza hanzvadzi yangu ndo yakatanga kuuya akabva atobata futi nhaurwa iyoyo yokuti zvese zviri kuitika kusawirirana kwenyu nyaya dzekumapurisa zviri kubva padzinde apa. Zvida kuti zvigadziriswe kuitira kuti musunungurwe. Ndizvozvo. Kumwana wemukwasha wenyu wandiri kunzwa kuti aiva futi nenyaya dzanga dziri kumapurisa zvanga zvafamba sei ipapo? Mwana wemukwasha wangu chimiro chiripo ndechekuti munin'ina wangu wandakasiyira inini amai washaya watori mumba. Ini ndakatofonerwa ndiri kuHarare. Amai washaya ndikati pakanaka ndanditori muofisi nemurungu. Ndikati ndina bosi pari zvino ndiri kutotaura nawo kuti wandiwanise mari. Nditori muofisi mabosi wangu.
saka imbomira tinozotaura zvikanzi pane imwe nyaya mukoma inoda kutotaura nemi ndindatobva kumapurisa ndaripotera chitakudzwa mwana wasisi nekuti tiri panguva yekuti mama washaya ndaenda kudhaurira ndichigadzisa zvefuneral policy funeral policy yese yakaitwa nehanzvadzi yangu nemurume wake ndongo akajoinisa amai wangu funeral policy akabva aenda achida kuita seada kurepa mwana wemunin'ina wangu ndokuripoterwa kwavakaita mwana wasisi wangu bva atosungwa ende akagara kuguruwe kwenguva zvese zvakazoonekwa futi tauya mudare rasekuru Nyangatayani ndo wakazokwanisa kupatsanura kuti zvinhu izvi zviri kuburikidza zviri kubva apa neapa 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 kuti zvinhu zvifambe paroda kuti tidai nekudai nekudai nekudai. Alright. So pamaifamba pesa apa musati masvika pasekuru Nyangatayani ndiri kunzwa sekuti muri kutsanangura kuti taiudzwa kunzi munhu akaita so asi vasingagoni kududza kuti ndiani. Tsanangudzo dzavaipa vaiti munhu uyu tisingataure zvedu mazita angave ani ndichireva paukama aikonzeresa matambudziko ese. Waitipatsanurira wachidai tinombofamba dzimwe nguva tichienda kumachechi kumaprofita dzimwe nguva kune vanobatsirawo vechivanhu vakafanana nasekuru Nyangatayani wasiri sekuru Nyangatayani waitibatsirawo panguva yacho waipatsanura wachitaura kuti pane munhu watiri kuona but wangu asingakwanisi kunyasa kutiudza kuti munhu uyu ndeupi asi tauya kunoko isusu tine vamwe vakazokwanisa kupinda pagirazi wakakwanisa kuzvionerawo muwengi wedu kusiri kuti sekuru wari kutaura mumatare takatsanangurirwa asi takazotoona muwengi wedu pagirazi tega isusu nemaziso edu. Alright. Iko zvinhu izvi chandinoda kukunzvengesai handizvi ndiri kunzwa matsanangura muri kuita kuti zvinogona kuva zvine ukama hunonetsa especially ukama hwekwana amai kana kuti chii. Ngatishande netsanangudzo dzasekuru tichishandisa mazwi ani asekuru. Mauya mudare masekuru vakati ndiani? Kana muchinditendera kutaura nezita angatitaureni paukama kuti nditete ndimbuya tisabate mazita. Ndakaudzwa kuti ndisekuru hanzvadzi yaamai. Alright. Donzvo ravo rangarirei vairwei pavana vehanzvadzi? Tongoti kuurombwa chete munhu anenge akangojaira kubata-bata nekuti hatina kuvatadzira kana kuita sei. Uye sesu tiri mhuri yakakura kuti baba wakashaya hatina dzinde redu sekuru tinenge takavatsanangurira dzinde redu rakabva kuMozambique baba wakazoshaya tiri wana wadiki tisataona dzinde rawo saka zvanga zviri nyore kuti mhepo dzawo waomberere kwatiri nekuti tanga tisinawo wana bambo wanokwanisa kufamba kuti fambiro wachitoongora noti kana uri baba seni ndiri baba wana kana wari mumba ini ndinotoziva kuti pamba pana paada kupinda gonzo ndinombotoonzve saka isi takangokura tisina wanoti tionzve kumbofamba saka zvanga zviri nyore kuti vari kutishandisa wakwanise kuita zvawanoda nesu nekuti ndo wataingoti chese tinonoombera kwavari nekuti tanga tisina hama dzedu nekuti vanototi ndiwo baba vedu ndiwo amai vedu. Saka sekutsanangura kwamuri kuita kuti zvaiva neurombwa zvichida pamwe makazviona futi kuti vairombere chakaita kuti vazobata mishonga iyi yavaiomberera kwamuri nekuti imimi hamuna vandingati anokuhwandisai mubereki wekuti anokuhwandisai kune dzimwe mhepo dzinobva kudzinza vaibatirei mishonga? Rege ndipapindure muchidimbu ndichidai mishonga yawo iyi mishonga yekuti pawakaibata wane zvawaida yose munhu aishanda mumapurazi kukudziridzwa nevarungu purazi munhu aitamba njuga achitombowina kana wakadzi wewanhu tainzwa histori dzakadaro macheya chiiwa chipiwa asi zvinhu izvi zviri kuzi zvakazopanduka zvinhu zvawo izvi mukupanduka mazvo imomomo wani kurevererawo kwatiri kuti zviwane kushanda kuburikidza zvinhu zvavo zvapanduka saka zvakusenza isusu tichipinda matambudziko emapurisa kupinda kwandaita nemwana wangu akasike kutanga ndakatombopomerwa imwe nawo neimwe hanzvadzi yangu yekuti dai zvichiita kuti vemedia muchibvuma kuti timufonera apupure ega taigona kumufonera opupura ega muchiunza akatombopinda akagara kuchikurubhe 8 months indakambogara kudharweni 3 months ndakazobuda neaminister asi pasina kana nyaya zvimwe chete futi ndezvadzokeredzeka izvi saka zvinhu zviri kutibata uye mumabasa tinoshanda hatipiwe mari asi patakauya kwasekuru kunoko tiri kuonawo kana takashanda pari zvino ini ndainonoka kupiwa mari kana hama dzangu dzese ndo dzinondikweretesa mari yechikafu asi pari zvinowo mari yangu yako yanenguva pari zvino handiswa ndapiwa kana imwe dzino hangu handisandapiwa asi murungu akatondiudza musechudzi kuti mari yako tokupa musi wefriday pane shanduko yasiyana nepamashure apa ndizvozvo ivanzadzi maamune mashoko chokwadi ndizvozvo ndikutaurira pataurwa nehanzvadzi yangu kuti wakambopinda mumaoko mapurisa vari mumaoko mapurisa isisi wangu
vakasirana neavo vari mumaoko mapurisa. Sekuru wakabva kuinyanga kuuya kwedu, wakauya kazhinji kacho wakauya varare pamba pasisi wavo, vanodarikira kuenda kurara mumba kwasisi wedu wakuru. Vasvika kuya hameno nyaya dzakanotaurika kuti uyu akapara mhosva kumba kwakarora kumba kwemukwasha kwabamukuru. Saka hameno tanzi pane nyaya dzakaitika, uyu avo vanofanira kuripa kumba kwemukwasha panzvimbo chekuti mukwasha aripe kuno. Ndikati ko sekuru nyaya idzi muri kudzitaurire chii? Anditi dzinofanira kutaurwa iye wacho muri dzakadzipara abuda. Ndizvozvo. Sekuru wakasumuka wakandirowa kuti bvuma chete zvatoda kuita kuti inini ndiende kunokumbira ruregerero kwakaparwa mhosva neuyu. Nekuti ndo vari kusumudza mhepo. Nekuti hanzi ivavo ndo vari kusumudza mhepo vanhu vari uku kuti sisi wangu neuyu vasungwa. Alright. Tiri ipapa ndiri kunzwa nyaya dzemapurisa hadzisi kupera. Chaita kuti mugare nguva yese iyi musingambozvitsvage muchiona nhasi uyu asungwa, mangwana uyu asungwa, mangwana uyu aenda futi kujeri. Chii? Kumwe kwacho ndo kuputirwa. Nekuti muwengi ane mazano. Ndizvozvo. Satani atonge pano pasi. Asi Mwari awarambidze mumwe nemumwe kuita zvaanoda. Ndo muchidimbu mangu. Alright. Touya panyaya yemakuva yamanga muchitsanangura iyi. Makambogarisana here pasi nana sekuru mukavabvunza kuti ko imimi nei muri kutipa pressure kuti ngatiite zvemakuva, makambovabvunza here kuti chinango chaiva chii? Hatina kuvabvunza. Asi ipapo ndine imwe nhau yekuti chinhu chiri kundirwadza da kuti ndichipupure. Sekuru awa amai wangu wakashaya. Munin'ina wavo newana wavo 2 wawakazvara wakauya kusenda ubhedzi parufu. Takaita zvinhu zvedu mune zvakanaka, takatomboramwidzana nezvimwe zvawanda kuita. Ndakarangwa nemunin'ina wangu 2 takazodzoka zvedu takaviga amai wedu. Zvadaro vatakwanisa kugowa zvino wakatomboramba takazokumbira wakwasha, ndosaka ndauya nemukwasha wangu mumwe chete kuti auya achipapupura. Ndakagara pasi newakwasha, mukwasha wangu ari kumapetoyo. Wakakwanisa kukontribita mari, takakwanisa kuzovapa $100 yekuti wagowe zvino, wakutoramba kugowa zvino. Zvadaro chinhu chakazondirwadzawo, zvinhu zviri kundirwadza mupfungwa dzangu nyangwe ndisingazivi. Indi zvadaro sekuru wakazobva kunyanga, vaenda kusenda ubhedzi, vatora sisi wangu wakuru. Sisi wangu wakuru ndosaka ndakaudza vamwe vese kuti pari zvino uyu ngatimbomusiyei pane zvatiri kuita. Pakufamba kwatiri kuita pari zvino tawanawo munhu ari kutibatsira sekuru Nyangatayani. But aifanha aripo semwana wemhuri, but pari zvino ngatimbomusiyei nekuda kwokuti ari kuwirirana futi nana sekuru ava. Watiri kufamba tichibata tichiona kuti vari kukonzeresa matambudziko. Zvadaro wakaenda wakanoona paguwa raamai zvisingazikana neni nemunin'ina wangu, zvisingazikana kana nevanhu vemuraini kana masabhuku. Chandinoziva ndichikura ndichiri mwana mudiki kuguwa hakungoendwi. Kungoenda ngoti angoronga so tongoti akutongoona kona kuguwa. Saka sisi wangu wakuru naivo sekuru wakukonzeresa matambudziko. Nguva yekuti mudzimai ashaya kunyanga pasina kana 1 week wakawana simba rekuenda kusenda ubhedzi kunosvika paguwa rehama yavo. Indi zvanhu zvakanaka ihama yavo, but seni bambo wemumhuri waifanira kungodudza muzukuru ndiri kuuya. Osvikira pamba paigara hama yavo, orarawo ipapo ndo pane mudzimu yehama yavo, ozoenda kuona guwa. But zvinhu izvo zvakatadza kuitika kuti waite sekudaro kanorara kumba kwemukwasha bvawamuka nasisi wangu bvawanoona guwa nevanhu vakangotora wavo iwo. Saka ndisi kutoziva kuti paguwa pacho wakaitei futi ipapo, zvinhu zviri kutondidya mwoyo. Asi kunzwisa kwandoita inini vanhu pavanoenda kunoona makuva vanoenda zvichida sekutsanangura kwamava muchita kuti nana sabhuku zvichida nana sawira wemumhuri anova sawira zvichida pamwe wemufi uyu akanga asina kusumwa here kuti mangwana tinenge tichamuka tinoona pakaradzikwa sawira wenyu? Rege ndibadaire ndichida iso. Amai wangu akaigwa nechechi waipinda muziyoni. Sawira akawaviga anga asipo pakaitika chiitiko ichi. Aive asipo zvekuti nhau iyoyo ndakatozotaura inini kune munin'ina wangu ndati ngaisvike kumasabhuku. Munin'ina wangu akatozisvitsa kumasabhuku. Alright. Handizozivi kuti masabhuku akaifambisawo sei, hana kuzokwanisa kuitera zvangu, but ndakaisvitsawo kumasabhuku kuti sekuru aifanira kusvikawo nemumaoko medu nyangwe iri hama yavo kuti ndauya kuona guwa rehama yangu. Orara pamba paigara hama yavo, omuka totsvaga sawira akawiga hama yavo nekuti ivo vanga vasipo, oenda unoona pakaradzikwa hama yavo, but havana kukwanisa kudaro. Ndazotodaro ndakufonera hama yangu yakapopota zvakanyanya, akaudza futi ana sekuru vakanditi waita mwana mudiki kwandiri inini. Au ndirambidze kunoona hama yangu waita mwana mudiki, ndoshoko randichikungorangarira rawakataura kwandiri. Ndizvozvo zvakamira zvakadaro. Toti nhasi unoyu mapinda futi mudare nasekuru voti hama yenyu yakakupopoterai iri kudiwa kuti dambudziko ripfuure, kana kuti sekuru vacho
pari kudiwa munozogonere kuvasumudza ipo paine kuchinjana kwemashoko. Wandingakwanise kutosumudza hama yangu siisawa. Anoramba ndikutozoti anotoramba asi ndingakwanise kumboisawo voice asi kuna sekuru ndeamai kunondiremera. Ndizvo zvindosaka paenda mboti ngatiedzei kuti tishandise mashoko ani asekuru kuti mangwana musazomuke futi muchinzi vakandinanga ichokwa. Ndoda kuuya kune Mukwasha. Ndine chivimbo chokuti ndivo baba vemwana akanga asungwa. Ndiwo zvawaso ungakwanise kupapatsanura. Chiitiko ichi chakaitika zvishuwa tatiko kumusha ikoko. Mutiri Mukwasha. Ndizvozvo. Zvishuwa tati panhamapo. Zvishuwa anga ari makuseni. Zvishuwa tsano wakasvika. Ndakangona tsano wakasvika wapinda mukicheni. Ndizvozvo. Wapinda mukicheni wanaona tsano wachichema. Wachema tsano kuchii chaitika futi. Zvachinzi shuwa nengirike muzukuru wangu shuwa kubata amai wake, kubata amai wangu, kubata amai wake. Kati ndoba ndakaenda pana tsano kati tsano chii. Zvachinzi mwana wenyu abata nengirike amai wake, mwana wangu Rozi. Handizivi kuti zvinorevei izvozvo. Kati tsano ndikutaura kuti kudii zvamukutaura izvi. Zvechokwadi atobata asvika kumbawo. But kusvika kwaita kumba asvika pane wasvika uripo 2 iye neshamwari yake. But wanga vari kubva kupi? Wanga vari kubva waibva kwaibva. Ndobva wauya nokumbawo. But kumbawo wakati izvoni papana ningirike papana hanzvadzi yaRozi naRozi wakadaro. Right. Saka hanzi vakomana vakasvika vati mukomana chamari wasvika kuna Rozi wati Rozi toda kupindawo mumba umu. Rozi ndobva ati aiwa kati hamuzviiteka kuti mupinde mumba. Saka hanzi vakabva vaita kakawadzana nomusikana uyo. Hanzi musikana achibva aiwa no hazviite. Ndobva wadzoka vakomana vandobva akambomubata here kudini. Vari pamwe chete kudaro. Asi wakazobuda vwamusiya hapana chavakaita wakangomubata-bata. Ndobva wabuda wari 2 wadzoka mazuona manje. Saka tsano wanga wakutova chirudzii ichocho chinoitika kudaro kuti shuwa ungabata amai wako. Haiwa ndakutenda kuti zvicho ndakatosimuka nawo tsano katoti tsano mari kuti tambopedza zvaamai first then mozoita nyaya idzi tapedza kutambowiga amai tamboti tawiga amai tozotaura nyaya idzi. Tsano wakati aiwa hazviiti handei tsano zvisho taitenda kuti unotora bhodhi ramama nekudarweni. Zvishuwa takabva taenda kudarweni tasvika kudarweni zvishuwa tsano wakati no igeza ndiite zvandida kuita tsano akati alright tsano zvishuwa akabva ita zvawaida kuita kuti tiri kudarweni ukaenda kupolisi zvishuwa kumapurisa uko ekudarweni handizviziva hangu kuti wakaita seiko ikoko. Zvishuwa zvawadzokava kuti no tsano ndagadzisa zvandagadzisa right ngatiitei zvatiri kuita wakadzoka kumba. Kati aiwa no hapana chakaita tsano zvishuwa takaita zvatakaita bhodhi vakatano nongoda munhu wani wekuti ukama hwavo ndakati aiwa netsano chidi chisarai naamai ndichimonita zvese zvikudikana nyika kuti ndamutungamiri zvisho ndakabva ndatungamira tsano kuti vasara naamai vachiitwa zvavaitwa kuti vauya ndobva ndaendawo. Saka ndo maziro angu andinoitawo nyaya dzacho. Iwo zvinhu zvindoda kuisai pakona ndinoziva kuti zvinhu zvakaoma seMukwasha kuti unoona matambudziko ari kuitika kumba kwaNatezvara uko sumuka uenda kuna Natezvara kuti Natezvara onai zvakamira so. Imimi zvimwe zvinhu zvamaionawo seMukwasha zvichida pamwe zvamaizoshare nehanzodzi yangu ava kuti ndofunga takatosangana even nenyaya dzekusungwa maisazvionere kuti pane zvisina kumira zvakanaka zvekuti zvichida maimbonyeverera vanzodzi yangu kuti iwe shamwari tasaone kusungwa kuruita vanhu mumhuri menyu pano kunonge paine zvisina kumira zvakanaka. Akutaura ndakazotaura hangu ndadzoka. Ndakazotaura hangu nadzimaiwo takakurukura utano pachimwe chaita kuti titange tawiga amai. Then tobva tazogara pasi tichikurukura tichiona nyaya dzachona kana zvishuwa mukomana anga ane nyayawo tochigara asi amai tambotanga tadi tamboiga amai. Ndo
zvandakangotara kuna wavo kati azvishuwa pakupaitika pakanganisika zvechokwadi taifanira kunge tatanga tavigawo nyaya dzese tochigara pasi amai waenda pasi. Saka iko zvino ukama wakamira sei watsano ava nemwana wavakanga vamhangarira kuti abata amai vake? Aiwa ipapo handingasazivo zvangu gosi handisandadzika kumusha ndiri muno muHarare nyaya dzese kubuda kwemwana handisati ndamboenda kumba kundichinoona kuti zvakamira sei. Areka tidzorere kune veropa vachona tinzoti zvakamira sei. Ukama hwakamira sei iko zvinezvi? Pari zvino hapasati pane kuwirirana kwakanyatsonaka nekuti iwo sisi wedu wane mwana akasungwa last week tichiuya kunoku kwasekuru kunoku hanzvadzi yangu yakauya kubva kumusha takatopinda muno matare musi wataswera tichimirira sekuru asipo akatotaura kuti sisi kutaura kunoku watori kudare kwakaseketi wakanondizvipotera kuti vari kuda mari yese yawakafamba uchienda kuguruve kutera mwana. Saka samana rakauya risina zita rake noti yanonzi Joana. Saka iye chaakakwanisa akaenda futi kupolisi bvati ndaunzura samana rekuti ndiende kwakasekete. Polisi yakati nyaya iyoyo ifanira kuitaura mukoti wopiwa mutongo wamukoti zvekudare iwe usaende. Iye bva asarudza kuuya kunoko. Takaswera zveshuwa tiri tese mangwana acho sekuru acho takatopinda tese mudare muno. Sisi wangu ari kudaro zvichireva kuti hapasati paane ukama hwakanaka. Zvotidai paine ukama hwakasimba kutaura kuno kuti inawo ndizvozvo ndizvozvo. Asi muchitarisawo kubva panguva yamasvika kwasekuru Nyangatayani muri kuonawo sei matambudziko amanga muchisangana nawo zvakamira sei? Tinoda kutenda kana kune vasati vasvikawo mudare sekuru Nyangatayani nenyaya yekuti dzinza redu tataka tisingatowirirane zvekutogara padhuze nepadhuze zvatakaita saizvozvizvi tatotanga kutozvionawo kuti nekufamba zvinoitika. Toda kupatenda. Toda kutenda ipapo nekuti munin'ina wangu ndiye akatanga kuuya kuno kuzvishuwa. Ini ndogara kuroyo nemurume wangu. Kubva pashaika mama ndopakanyasumuka mhepo atizivi mhepo kana kuti chii. Tatisingafonerane airtime inenge iripo kana kuWhatsApp tasingafonerane. Ana sekuru waitofona achibvunza kuti manya unombotaura naye ere? Unombotaura naye ere kuti ase vachida kuedza kunzwa kuti chii chiri kuitika. Zvadaro zviye takambofamba kwatakafamba. Maprofita anoprofita asitsananguro anokupa. Kuzopedza dambudziko wanenge waine mwoyo muteta wakwanisi kuyi. Takaudzwa isusu zvikanzi ndikuona muna mai venyu vakafa kai makaviga vari mupenyu nekuti vakafa vachichema musodzi nekuti mama vedu vakafa vachibuda musodzi vari mukofini. Zvikanzi dai mama makaziva mai vasiya uri kumochari mombotanga maona vanhu vanobatsira wokubatsirai panguva iyo asi semu vanhu vanga vakaputirwa muna chamakaziva asi vakafa rufu rusina kuita sei kujeka. Wakata zvekumbunyikidzwa nekuti kusataura kunoti mama wakafa wasingachatauri wakatombunyikidzwa kuti warege kutaura nekuti ndichiri kurimemba mama wachibva ukadoma wakachema pamberi pedu achiti ndiri kunzi inini pandichirota hope zviri kunzi dai ndisina kubereka ingadai ndakafa kare ngati mama musachema asi kufa kwenyu hwani munhu anorohwa nedemo ndichipupurangu nemuromo wangu. Saka zvadaro zviya bvataudzwa zvikanzi kufa kwakaita mai pane mhepo yakasumuka yekuti musawirirane vana vanyamunhu nekuti mukawirirana muchafamba moziva kuti amai venyu chakakonzeresa kuti wafe chii. Saka mhepo iyo ndoita kuti musawirirane. Pandakanzwa kudaro zveshuwa ndakajusa foni bva ndafonera munin'ina wangu kubasa apa nguva nguva asingataudzana asisi kutaudzana wakutondidaira zvakanaka ndikati makati blacklist asikana break enurayo titaure tese ndipo kutanga kundudza zvikanzi pane kwatiri kuenda kwatiri kuenda ikoko tinopedza masports ndipo ndakabvunza kuti kupi zvikanzi tsvagai $4 yenyu yekuenda nekudzoka tonobata queue ndokuzoziva kwandakaita kuti vamwe vangu vaitofamba mumashuromu asi isusu hatina kungeta zvizive nekuda kwekuti tanga tisingataudzane isiri mhosva yekuti yeuyu kuti hanzvadzi yangu kuti asisasi mhepo yakanga yakaiswa yekuti tikabatana semabataniro ataita zvakutoshamisa vakawanda taitoziva dambudziko iro mumashure nokuti mama wakafambiswa 2 June nditori nawo nini vangu vari mumabasa tiri mumabasa macho imomo ukashanda mari yacho haioneke. Ndakambobata 800 cash ndikahoda mapotatoes hanzvadzi yangu akasangana nepashi bhitu ndiri mapotatoes ese akaora kana kutengwa kutanga ndikutengesa honye unobva washaya kuti chii kuti tirorwe so nonzi toshandiswa nezvikwambo tikushandiswa nezvikwambo. Baba wapo wakatanga kundida ndakati nini ndoshandiswa nechikwambo akati nechikwambo chako ichocho ndokuda zvakadaro handiri muri kuona asi nazvino ndiri mumba mangu mai angu akagone nyaradzo zvikaremerera nanhasi ndiri kutenda ndiri mumba mangu asi mhepo yatinayo sefamily soka tikutotenda sekuru tatisingawirirane kugarisana soro kana kupfekedzana hembe
tasingafonerane apa hatina hama tingori takangosiyana baba tiri zvatiri ini ndindosira uya isira kutotibvunza asi tasingafambirana pakasungwa nzvadzi yangu zveshuwa takaenda ndandapiwawo mari kubasa kana ndangonzi basa rapera musi wawanumei pasina chandatadza nati vamwe chii ishura ramama chii basa rapera mari yacho yese yakaperwa kuti ndibhadhare bhera kuti nzvadzi yangu hatina chandakatenga saka unongoshinana kuti munyama iwowo tikazvitarisawo ndingatadzawo kana kuvaka pandiri pano handina kana chandakavaka kushandisiwa saka shungu dzangu tikutotika vasati wasvikawo mudare rasekuru Nyangatani ngavanzwe mwoyo unodokwaira kuuya wabatsirike izvozvi zvanzvadzi yangu peyakabva panapa yakafona nzi wopedza ndarota nhasi sisi tikati hausiri kurota bhazi rakaona mugirazi zvikanzi aive ndarota zvakanaka zviri kumberi ari kupupura asati zvabata asi akapupura pafoni achifona ariko kumusha kusendawo betsi ndi ari kugara pamba pakafira mama wari saka zvinhu zvinotinetsa kuti mama wakafa wachichema misodzi zasati ambozviona chiitiko chakadaro hapana akambosimudzira musoro kuti ngatifambei tione chiitiko ichi chekuti munhu anofa achichema chakonzerwa nei hapana toda kutenda futi nekuti pandakatanga kuuya inini tatina sisi wandakatanga nawo matare iwani vanga vasina mwiri waipera mwiri waipera zvekutopera chaizvo zvekuti kana kuvaratidza mafotozi yavo ekare nepavari nhasi munogona kutoramba kuti ndiwo saka panapa wakabatwa kuti wakabatwa nemunhu ane nyengerezi saka izvo zvakutotanga kutopika wasimba kana ndakatokomenda ganda ravo rekare rera kutodzoka pamusoro pazvo waisemewa nemurume manje kana girasi wanga asingatarise makomba kudai zvo murume ako wasema kuita zvisina basa nekuti unenge uchiti mukadzi uyo anotondotonyara naye asi pari zvino toda kutenda kana mari yangu asingapiwa wakupiwa topanotoda kubudikidza nekuya kunoko wachiudziwa bva waziva chiri kukonzera musoro uteme kuti chii ndanzwa muchitsanangura muchiti maiti ndiniri mukadzi wechikwambo chii chaiitika pamuri kuti muzova nemashoko akadaro inini handingati ndini ndaiti mumaprofita matichataura pataifamba tainzi zvone iwe unoshandiswa nechikwambo kunzi usamboroorwe taroorwa imba yangu yekutanga inini handirambwi nemurume kunzi handichakuda anongosviba moyo so kumba kwedu hakuna munhu akangoti imba 1 kusviba kana kune wanakomana kana kune uzvitariso kubika unovinga zvakanaka unowachatikapinda tinobuda kana uri mumba macho murume cheche anitokusvipira kumeso akatosumuka sokuya kuti kusvipira kumeso direct inini handina murume ndine varume vandakasiyana nawo 4 hapana murume asina kutisvipira kumeso nditori nedzimwe nyaya dzitori kumatare dzemurume wake watogara naye pari zvino yodzi kutonetsa dzitori mumatare kwachifi ndakatodziisa kwachifi hatingatauriredu nemazita kudombosha wavo saka mukoma wangu wane zvivindika vakati haiwa kana kuti vakanga vanyura here vakati haiwa hai ndinotambira zvese zvakadai vatambira zvakaitika mambo wangu kuti mukadzi ndimwane infact ndaishanda nabamukuru wacho kuadgesi zvishuwa ndakanetsana nomudzimai zviriko futi kwandiriwo futi ndizvozvo izvozvo because ndino vakadzi vo2 vandakasiyana nawo vanhu vechi3 but mukadzi vandakasiyana nokutanga hatina kusiyana tangosiyana nenyaya yekuti wanga vari wechirudzi wanga vari wekumarawi saka zvanga vari wechimarawi vaida kuti ndipinde zvigure saka ndipo pandakabva ndati izvo kaucha iyoyo handidi zvechokwadi ndakabva ari makuseniseni mukadzi ndakatomusiya zvese handabvira ndati mukadzi handichakudi ndangobuda ndakatakura kabhegi kangu sechiwo yangu sisi wangu wakabva ati nobhudi uyai kudzwa rasekwa ndobva ndaenda kudz pandatongosiya muri ndakangosiya zvakadaro zvese hapana kana chandakatakura kana chii ndangotakura hembe 2 chete kana hembe dzese wakazosara wachipfeka nditsano wakazopfeka hembe dzese ndizvozvo ndobva ndatosiyana naye but ndasiyana naye ndobva ndauya ndatanga kushanda ndakashanda zvishuwa ndaishanda ndichidzoka ndobva ndatosangana natsano amenoko waibvawo ndakasangana paflyover atsano mwana wenyu soso adakaenda kuchikoro chichichi adakaita grade 1 ndakati aonotano muri kupi ndakati anondi kumozambique ndichitonyeka ndakataura chokwadi kuti ndiri kupi ndiri kudz kana ndiri kupi ndakati ndiri kumozambique ndakati uyochi nezuro kubva kumozambique saka ikeze ndikuti ndikutengere mabhuku yamuri kuda netuhembi twomwana nezvichikafu moenda munodi munoapa zvizvo ndakaita sekudaro ndaita sekudaro
ifa tatongopesana natsani vapo tapesana kana andinabvira ndasvika kusvika ndazonzwa kuti washaika chichi washaika wadai washaika kushoka namupacha hangu handina kukwanisa kuenda handiri bhizi vandaitawo ndopa ndakazotora umwe wechi2 ndatora wechi2 wechi2 manji zvakaita akazvida ndakabata iri meseji handakubata hangu nomurume ndakabata iri meseji anga achidanana nevamwe varume vaidana navo saka meseji yakasvikira mufoni yendiinaye nini saka ndaitaura naye pameseji ipapo ndichikurukura achinyora meseji ndichipindura ndiri chitange ndi mukadzi uyu ndichipindura naye achinyora ndichitange mukadzi uyu right ndopa ndakazoti right no pakanaka tapedza kudaro ndopa ndopa ndakabva ndasiyana nawo ndopa ndakazonzwa tsano pandakasangana navo avo naba mukuru wavo kuvegizi achinzi ano ndina mainini wangu but mainini wangu aiwa munhu wabhobho haana kana chaainacho haana kana chichi ndopai nhamba dzavo zvishuwa kandipa nhamba dzavo ndipanditanga kutotara navo ndakati chitouyai bamukuru vanze kuno basa riripo kuno zvishuwa kabva wauya kubasawo taishanda pabasa tiri pamwe chete saka pakazongoitwawo zvakaitikawo zvavo pabasa ipapo pabasa papasingabvumira kuti pagare murume nemukadzi saka ndopakabva vanzi nomurungu aiwa iwo vana vazoenza mukadzi panapa saka ano mukadzi wakaisa tichamure panapa newe futi tichamure panapa ndopatakabva tangoti patatongoma ipapo inishoti tingangoti takarorana tisingazovane taita zvekutsvagana pafoni maanga masangana zvitako kubvunza vantu vakapfeka hembe yerudzi zvishuwa pane miedzo yanongono pane zvinongoitikawo kuti pane zvichivhidakitika but tinokukurumidza kudzorana tombodai toongona 2 minutes tadzokedzana zombodai futi zombodai but 2 minutes chinonyanyaonetsa muvengi wedu iyoyo nyange tikanzwa kuti takuti kunetsana sekutaura kukuita bambu mumba wandokubhipai pafoni vanotonga vanotonyumwa kana kuti usiku paipai muri pamumba menyu wantokufonerai kutokuudzai kuti zvese zvamuri kuita muti kuzviziva akatokakavadzana nemurume kana kuti watokandirwa zvinhu panze kuti buda usiku unoni usiku wantokufonerai kuti uri raiti hereko saka patata akufamba takuwaziva taiwanyepera manje zviri raiti sekuru hapana kana chiri kumbonetsa vanobva ti shuwa here usanyepeka saka tatatoneka kufungirawo katandagara tanako sekuru anga ambovafonera zvishuwa wese vasati waziva but sekuru ndakavaziva kudhara ndakatombovafonera muchiri kuziva ndakatombovafonera ndakati sekuru ndine dambudziko randinayo but family yangu vazhinji vacho vanoita zvechechi zvishuwa wakabva ati aiwa isi tiri vadzidzi aiwa tiri vadai so zvishuwa ndakambovafonera last day but one ndatoona nhamba dzavo futi pagrupu ndakatombotaura navo ndakatoziva navo kudhara sekuru nhamba dzaio but timu rangu manje vachinzi aiva tiri vadzidzi tiri chichi but zvishuwa asi kutongona kuti matambudziko acho haasi kupera nokunamata kwacho nazvo matambudziko acho haasi kuti haasi kupera rungoramba atongorimo ane mazuona manje aiwa tinotenda regai tinzwe sekuru kuti zviri kufamba sei sekuru vazukuru venya shuwa tinavo vazukuru ava zvizhinji ndo zvavari kukurukura ndizvozvo dzimwe nyaya zhinji ndingatodzidzwewo vachikurukura dzimwe vaikutaura nemudzimu saka pawo nhasi vari kungopupawo ndiripo humwe asi vakauya vashuwa nematambudziko akadaro vachichema ndikasanganawo navo vakutotenda sekuti vari kuita kuti aiwa zvinhu zvinenge zvakafambira ndizvozvo saka ndiri kuona aiwa wava zviri kuvafambira sure ndiri kunzwa sekuru patsanangudzo dzavari kutaura kuti vahama yachoona iri kukonzeresa matambudziko aya munyarikani anova futi tingatongoti ndiamai nekuti kutsanangura kwazviri kuitwa ndiana sekuru toti vana sekuru ava varamba kusumuka kuti nyaya idzi dzipedziswe panozogadziriswa sei ipapo aiwa ayo mabasa asekuru ndofunga vazhinji vanouya vasi vese vanavabereki vanotanga vachibvuma vanenge vachitoramba but kana zvaakumaoko vaiva sekuru nyangatayani ndone zvichiramba alright zvinogoneka chete
Aiwa, pakanaka sekuru. Tisingazivi kune vamwe vanenge vachionera kure vachizeza zvichida pamwe kuuya kudare. Mashoko amunoda kuvapa sekuru ndeyekuti chii? Nekuti tiri kuona vamwe vane madzudzo vari kutaura kuti ndakanga ndakatotsarisana nejeri ende imhosva hombe yavaitopomerwa. Munoda kuvati chii vazukuru vari kutyira kure? Aiwa, ndinoti kuna vazukuru vese vane matambudziko ari pavari ngavasununguke kuuya. Chinobatawo apo neapo zvakwanisika zvapindana vadzimu vavo nasekuru Nyangatayani, zambuko rinobarwa. Ndiri kuona vazhinji vari kubarwa vari kunze kwenyika, vari muno, vazhinji vari kutenda. Zvimwewo kune vamwe zvingatirambei, but vazhinji ndiri kuona kutenda. Sei vava muri kuona vari kutenda kutaura kuti zvinhu zvinenge zvaita. Vamwe vasachire kure, ngavasvike vamboedza zviro zviedzwa. Zvinova kune vamwe vasekuru vekuti vanenge vachiti isusu tiri vadzidzi, tiri wachitawara, tiri machii, zvichida futi pamwe ndo vanenge vachikonzeresa matambudziko. Panofamba sei? Zvazvinoita vecheche vanangosharudza zvavo kuti isi tiri vecheche yakati, tiri vecheche yakati. Kuenda kucheche chinenge chichida kubarwa pepe zambuko. Ndizvozvo. Kuuya kuno kunganga chichida kubarwa zambuko. Kana kuno kunganga chiita chakanaka nekucheche chiita chakanaka, tiri chinhu chimwe chete asi ngoti tiri kufamba nenzira dzakasiyana. Ini zvatondinetsa kudai sendokana kubara zambuko zvakare kucheche koko ndotomboendawo kwavari. Zvandinetsa zvinonzi nyoka urai zvirume. Ndizvozvo. Tombomvenga wangasondozi yangu ndonofuga mwo. Vadzidzirawo zvichitoendawo zvichitoita. Ivo vamwe vechechiwo vamwe vachiuyawo tichibatsiranawo. Zvichitofamba zvichiyambukika. Chinongodiwa zambuko kupatana kuti vamwe vazinda vashonga nguo dzemidzimu, vamwe vaenda vakapfeka nguo chena, ndomusiyana chitoripo. Apo hatizotarise manje kana takutarisa uipi. Noti kuchechi kwacho kuti katarisa vaipi variko, vamwe ndoko vanotina nohwanda. Saka takuchigadzira manje iye nokuramba kubatawo mishonga chesindiri mukristu sekunyangatani ndopa vanenzera napo vanogadzirawo vari kupi vasina kunetsana nemunhu. Asi kuti munhu anozotova ega zvamunetsawo ochibatsirwa zvakare. Ndo vazhinji vamunozoona vatinomboisa mumamidhiya tinenge tavadhonza nemishonga vakwanisa kuuya uchipupura mabasa avo akaipa yaya. Ipapo sekuru futi ndopandinoda kubvunza kuti kune vemachechi avava zvichida pamwe munhu ari kubudirwa nemudzimu vanodzinga midzimu vachiti madhimoni. Asi ndofunga ndaona kati wandei pamunobatsira mhuri zvichida pamwe vanga vaine urombwa, vaine zvakawanda zvinobatwa nevanhu, pamwe pacho vachida kupfuma, pamwe pacho vachida kurima. Munokomekedza kuti ndichinge ndapedza kukubatsirai muri pamudzimu, endai munonamata. Why kumachechi vari kudzinga vachiti madhimoni, asi imimi muri kuchokomekedza vanhu kuti kana ndapedza kukubatsirai endai munonamata? Panofamba sei? Ipapo panenge pane kakushaurira kanenge kane munhu vachiendana nemabatsiro anenge vachiita. Ndotoziva kuti munhu ndikamubatsira abva muhondo dzakaipa idzi akanodzokera kunobata mishonga hazvinonoki kumudzokerera nekuti ari kubva mumurima. Achienda kunonamata zvinganonoki kunonanaira kunosvika nepaari. Iye amati vanosvikwa nemudzimu kana vaenda kuchechi vachiti madhimoni. Vanoti madhimoni nekuti mudzimu wanochiuya semudzimu handimuudza kuti Anyangatayani ndo akabata pandiri. Ndizvozvo. Anyangatayani ndichinzwa history yavo kandotoziva kuti ndasekuru. Vakabereka sekuru vakazozvara baba vangu. Ndizvozvo. Ndasekuru vangu. History zvisikuru uyu. Asi sekuru vakafa. Vakafa ndobva vanomuka ushavi. Ungave ndo mudzimu vanoti dhimoni. Ini chitotanga kubatwa ndimufana ndaitosekwa kunzi ani madhimoni anobatwa nemashavi. Tikaenda kuchikoro ndichisekwa sikatoiti chitonyara nazvo chitomboedza kutizawo kuenda muchechi, asi kana zvakanamirira zvakabata ndakaenda kuchechi koko ndikanzi ndadzingirwa mudzimu ndobva ndotanga kunamata, asi ndakasvikwa nomweya mutsvene kutaura kuti mudzimu unenge usina kuenda bvuri rinenge rakawanda ichitoshanda ndiri kuchechi koko rakasharudza kushanda neropa rangu, rakada kushanda neropa rangu rinohwanda pasaidi uchitanga kushanda nepachikristu kwandiri ko nekuti kudai nini pandinongoneta pachinamato changu robva radzoka. Ende kana rakudzoka rinodzoka zvine pawa inokurwarisa zvokunoitambira machira yayo. Vanoda kusvika kumatare kwasekuru Nyangatayani vanozvifambisa sei? Tinowanika pano panonzi paGlendale. Tiri paGlendale. Glendale mazoe chiweshe bindura
tipambasenda pakulindira iyo mazoweri padusivika kana chiyani ku Harare mota anongonzwana pana second anowazosvika kudzika paglendere pana pavadzika paglendere vanoenda pasign post yeministry of education ipapo ndo panomira vazukuru pano pamatare vanogamuchira vaenzi vachiuya pano pamatare vachida tibata pafoni vanoshandisa 0788 571 227 ndo namba dzatoshandisa pafoni idzodzo kungai kuwhatsapp kungai kumail vandibata namba idzodzo aiwa ndinotenda sekuru tichiti zvonizvo tiri kuvimbisa vese vachange vachiona kuti sedambudziko ratouya mumaoko asekuru Nyangatayani tichamirira kuona kuti zvichafamba sei, mhuri ichabatsirwa sei, semhuri iri kutaura kuti inherera vana vabereki sezvo nyaya yamaoko asekuru Nyangatayani. aiwa vamubereko yasekuru vavazukuru vedare ava aiwa tinotenda Takatiza timika mune huturu pakateta Nyangatayani wangu ya mutimu kuru Zambia mkahuri mune puru Takatiza timika mune huturu pakateta Nyangatayani wangu ya mutimu kuru Zambia mkahuri